All right. Hebrews chapter 1, verse 1. So, all right. Well, one about wearing cap. All right. It's okay. Hebrews chapter 1, verse 1. It says, God in sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, yet in these last days spoken unto us by his Son, whom he had appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. In Shona, or in simpler English, inoti Mwari panguva dzekudhara. So bhuku munhu akanyora bhuku raHebrews tinobhilivha kuti muapostle ainzi Paul. So achitanga nhoroondo vanhu ainzi maHebrews, vanhu vatinoti majudha, vanhu vekuIsrael ndo vanonzi maHebrews. Hebrews inowanika muNew Testament, inowanika nechekumberi. Wakati fambei nechekumberi mbichana wakapfuura Philemon, saka unoti Timothy, Titus, Philemon, Hebrews. So munhu akanyora bhuku rinonzi Hebrews ainzi Paul. Kana muchida kuziva nyaya yake yekuberekwa kuuya kwaakaita muna Kristu, tinozviwana mubhuku ramabasa aapostoli Acts chapter from chapter 8 tichienda mberi. So asi ndoda kutangira panapa ndopane nhewe zvandoda kutaura. Zvinhu zvachino zviri kubva mune zvanaisitsanangura kune pakoya 90 years Sister Shona. So anzi Mwari munguva dzakare nenzira dzakasiyana siyana wakataura kune madzibaba edu kuburikidza nemaprofita, asi mumazuva ano ekugumisira unotaura nesu kuburikidza nemwanakomana wake, uyo kuburikidza naye wakasika zvinhu zvose. Amen. So Paul, nekuti vanhu ainyorera majudha, chinamato chemajudha pachaibva kuna Abrahama. Baba Abrahama vaya vatinodzidza mubhaibheri, Abraham paakaita mwana wake Isaac ndokuzoitwa vana vake 12. Vana vake 12 paiva nemumwe munhu ainzi Judha. Rudzi rwaJudha ndomatinowana anonzi maJews. So vainzi vanhu vane tateguru remwana muzukuru waAbrahama ainzi Judha ndovanonzi maJews. Asi vari 12, vari vamwe vese takabatanidza ivawo maJews pamwe chete nevamwe vana 11 ndovanonzi maHebrews. Saka kungotsanangura kwokungosiyana kwemadzitateguru. Asi kufamba kwenhoroondo munozongozoona sometimes tinozongobatanidzira vese kuti maJews, wanzwa maJews even up to now, wanzwa maJews Israel dzakabva pane vana 12 vani vaJacob, handiti? So ndo vari kunzi naPaul achinyorera kune vanhu vaiziva nhoroondo iyoyo kuti Mwari paaishanda nemadzibaba edu aivatumira vaprofita. Saka pataverenga pana panzi God in sundry times. Saka munhu ari kutsanangurira vanhu vari kurarama munguva yake kuti munoziva kuti kudhara vabereki vedu, madzitateguru edu, takadzidziswa kuti Mwari aivatumira maprofita. Izvi zvanga zvakakosha kuti Paul azvitaure, nokuti majudha muchitendero chavo havaikwanisa kugamuchira munhu ane chipo kana asiri muprofita. Saka nenyasha dzaMwari pamwe kumberi uko, nyaya yatiri kutaura nhasi iyi nenyaya yekuti iChristmas, ichasvikawo Christmas, asi inyaya hombe, asi inyaya yandabatira padumbu zvakare. Pamwe kumberi uko tichazonoitsvaga kumusoro kwacho, asi muchaona pachapinda zvatiri kutsanangura nhasi. Hatizivi kuti Mwari vanotosvitsa kupi. So vari vanhu ivavo kukudzwa kwakaitwa maJews ndo vaya vatinodzidza mubhaibheri kuna Exodus. Dzimwe nyaya I think
vakadzidza kuzimbabwe nofunga dzimwe nyaya dzamozisi takadzinzwa handichaziva kuno kuuk curriculum renyu rinotaura about nyaya dzamoses here. Moses tomuziva handiti Moses the children of Israel in Egypt, that story, right? We know that story, right? So ndichange ndichijamba ndichimboenda chimbodzokerwa ikoko ndichidzoka pataverenga ndichiita sei ndichidzokera. Saka motsungirira neni kuti nhasi haizvisi muorder, ndosati ndati ndida kutsanangura nhoroondo. Kana tatsanangura nhoroondo ichazobatsira pane dzimwe mharidzo kana kumwe kutaura kwachazenge chizungu Mwari achitipa mukana. So vana vaIsraeri vanova ivo maHebrews, sekuziva kwatinoita nhoroondo kuti vakambopinda muutapwa, ndaibatira pakati zvakare. Saka pavanobuda munyika yeEgypt, vanobuda vari pasi pechiprofita uye nekutungamirirwa nemuprofita ainzani Moses. Moses oita zvese zvaakaita sei zvaanoita opedza, asi asati aenda anotaura shoko rekuti Mwari acharamba achiita sei achikusimudzirai vaprofita. Saka chinamato chavo changa chiri chekuti kana Mwari achida kutaura chinhu, achiadresa situation inenge iripo, anotumira muprofita. Asi kana pasina muprofita, akanga agadzira platform yevanhu vainzi mapriests. Saka mapriests vaiva vana vaAaron, vaizonzi vaibva murudzi rwakaLevhi. Saka makazonzwa kana mozwa kana mavaenda pamwe kuchechi kubachinzi vainzi mapriests kana kuti maLevites ndo vaiva vafundisi vevana vaIsraeri. Saka maLevites mumwe mwana andambotora zvokuti pavana 12 vaJakobo pamba naJudha, pamwe wechitiri ainzi Levi ndo munobuda vanhu vanonzi maLevites, nokuti akatorwa naMwari zvakanzi iwewe handichakupa pekugara pavaenda munyika, handichakupa panhu paunonogara wani kuti iri ndo dunhu rako wakugarawo, iwewe uchava mufundisi wevanhu vese. Saka achagara mugomo, achagara kugungwa, achagara munokamurana unoenda nevanhu kuti panoda kupiriswa chinhu panenge pane murevhi anogara newe. So varevhi ndo vakabva vaita sei vabva vavafundisi vevana vaIsraeri. Saka varevhi ndo vakapiwa basa rekuti vanenge vachirava murau wani waMozisi, vachibatsiridza vanhu kuvatsiura, kuvarayiridza, kuvarangaridza kuti apo wadarikira hazvisi zvinotaurwa nani naMozisi. Saka tinoona kuti panova naMozisi anouya akasangana naMwari, obva apiwa murayiro pagomo, obva atsanangurira vanhu naAaron. Asi nokuti vari kukura vari kuenda, Mwari obva atinogadzira platform yekuti kana usipo, pasina umwe muprofita, pasina umwe mutungamiriri, varevhi ava ndozvo vanenge vachiita sei vanongouya vongotora, vanoita semaloya, vanongouya vongotora zviri mubhuku zvatakataura vokuverengerwa vachibatsira vanhu. Asi Mwari akazvitozvekere zvokuti hapaishayiwa muprofita nguva zhinji. Saka muprofita aiuya aisumudzwa naMwari akanga aine chipo, kwete chekuti adarikidzire utungamiriri hwevarevhi hwavafundisi, asi kuti asimbise basa ravaita nekupa zviri pfungwa yaMwari panguva iyoyo. Saka zvakafanana kana tichizviunza muzara nhasi, zvakafanana nekuti tine Bible rataverenga, handiti nhasi. MuBible mune mavhesi akawanda, tinogona kutsanangura, anotaura pamusoro pokuti unonamatira, wakanamatirwa unoita sei unopora. Asi hatisi tese chine chipo chekuita sei chokunamatira vanhu vanopora. Mwari osumudza vanhu vakaita savana Abraham doti vanokwanisa kunamatira munhu nanaro roita sei rotoitika, handiti. Saka pavanosumudzwa havasi kuuya kuzodarikira vangorivo vafundisi vanodzidzisa, kwete, vari kushanda vangori pasi peBible. Havasi kuuya kuzova kuti vave vanonzi ndo vakutonga, ndo vavakura, angoriwo nechipo chinongobatsiridza set up. Ndo pari kutaurwa napo apa, ndo zvaida kuti vanhu vanzwisise kuti Mwari munguva dzakare aiti ndoda kutaura nevanhu vangu, asi vanhu vangu ndotaura navo kuburikidza navaprofita. Saka makatevera nauye vana vaIsraeri vaiti vachiteera Mwari
pamwe wobva wazombosiya mirayiro yaMwari kana uchiteera bhaibheri makazono I think ndichatosiyira homework vasikana muri kuverenga kaini ani ndapita download mabhuku pabhaibheri mine chingodoma mabhuku chete Old Testament makazonoverenga Joshua naJudges ndopatava sapana Moses after Moses kwakasumudzwa Moses afa kwakasumudzwa murume muprofita ainzi Joshua mubhaibheri renyu muchaona kuti kune bhuku raJoshua harimo muNew Testament bhuku riri kuOld Testament right Joshua anouya after Deuteronomy Joshua obva aita mabasa ake akanga ari mutungamiriri seari kuona asi pane vaRevhi vatoita sevana vaAroni vatogadzwa kare Joshua achifa I think Caleb akangobata kunguva diki bvuzangwa remazuva makore akafanana asi bhaibheri rinotaura kuti Israel payakanga yagara munyika yavo yechipikirwa hanzi munhu wese akatanga kuita mazvake munhu wese atanga kuita sei kuita zvaanoda anotanga afunga kuti ndatanga yanguwo chechi inonzi tapiwa ministries maichamu hamusi kuda kuuya here kutapiwa ministries ongoita mazvake Mwari haindiro order yayaita saka vaizoti vairasika pamwe chete nevaRevhi vakanga varimo because rangarira kuti munhu wese paenda undogara dunhu rega rega raiva nemuRevhi saka vanhu pavaizorasika corruption yachina yaitangira pakuti vanhu vaibva vasvika panguva yekutoti kuti arasike because munhu anomubatsira pakunamata kwake kuti achenesewo mwoyo wake mufungiro wake anga ari muRevhi saka aisvikawo pakuzokoraptawo muRevhi aiva mufundisi aikoraptika nokuti anga asina munda wake aitotemerwa munda nemudunhu maaigara saka in essence chikafu chake chaibva mucommunity yaanenge ari saka community yainge ine muRevhi kana akatadza kufamba mune zvakanaka kana hauna chaunodya saka vanhu vacho vakatanga kutadzawo kana asinopawo asingatyiwo Mwari aingopedzera aita se otevera Mwari aibva asumudza vanonzi vatongi ndo pane bhuku raJudges saka makazonoverenga kubva muna Joshua nomamapinda muJudges mumaJudges muri kusumuka varume nevakadzi nomunobuda ana Dhibhora saka munhu wekuti haasi mufundisi saka zhinji ndo panopesanisa vanhu haasi mufundisi haasi muRevhi munhu apiwa chipo naMwari anooperata ari outside haapirise kupirisa ndekuvaRevhi asi ane chipo chekuprofita chaapiwa naMwari profita chacho chiri pakuti aikwanisa kupatsanura magwaro kuti aiwa icho chamaita chakanaka handizvo zvinorehwa nerugwaro nokuti vamwe vafundisi vanga varasika ongoita chinhu nguva diki diki opedza wakaverenga bhuku ratosara iro raJudges rinotaura kuti kazhinji vaiti pamwe munhu pakasumuka munhu toita 3-4 years vonzi 4-5 years zvakanaka after so 10 years so vanhu vodzokera kuzvinhu zvavo again Mwari obva atumira hondo wobva akanotobva pouya kana chimwe chinhu wosumuka wobva wanzi takudzokera kuna Mwari wosumudza mumwe mutongi asumudza mumwe mutongi ndopaakazosvika tichifamba ndikutsanangura hangu ndati nhoroondo ndichinhonga unobva yasvika panguva yekuti vatongi vachisumuka ndokunosumuka ana Samson handiti tomuziya anga rejaji nemhutsi dzake 7 anga rejaji Samson okurirwo naDhelaila usvikawo paanowa usvikawo pazvinozita sei zviri kufamba zvichita sei zvichienda kusvikira vanhu ivo vakasvika pakuneta vakuda kuneta Mwari ndopakati alright isati yanetsa nyaya iyi bhaibheri rinotaura mubhuku I think it's Judges kana sikakanganisi or towards kutanga kwaSamuel kuti panga pasina mutongi asumuka papasina muprofita asumuka Samuel bhuku raSamuel 1 Samuel ichitanga pavataura kuti hanzi izwi raMwari ranga risiri kunzwika pakati pevana vaIsraeri nokuti vatongi manje vaRevhi vaya panonzi vana vamuprofita Eli ndo vakanga vakutora vakadzi vevanhu vachingotora zvinhu zvaifanira kupiriswa vachizviita muchechi vafundisi vaitwa sei vakoraptwa zvakare Mwari ndo paanodedza Samuel Mwari paanodedza Samuel akarara Samuel tozota pana kuzoti Samuel akari mwanani asorenye ndimi mega ndimi yuki yangu Samuel angari mwana wani mukazita ramai vake rinotoimbwa pane songo inonzi varipo vavengi
amai vake vanga vari pabarika. Pabarika apa pamba vane vamwe maiguru vainzi Penina. Zita ramai vasama vanozikanwa. Kakachema wanika cheche mumaoko ake pana Penina vaivepo. Wapabata. So Sami vangari mwana wani? Wahana. So nokuti Hana akanga asina mbereko for a long time, akanamata akatsanya. I think ndiri kuzviita mwari pamwe ndozvari kutongoda rega tizviite nenzira yatiri kuzviita iyoyo, because ndikuita ndichizvifunga kuseri kupfunga zangu ndifunga kuti kwandiroda kuenda kwachina kuri kurefu straight, asi rega tidzoke ngatifambe nespeed yatirikufamba nayo. So Samuel nokuti akaberekwa ari mwana wevimbiso, because amai vakati Mwari kani makandipa mwanakomana ndomupa for your service. Paakaenda kudedication after 8 days vanosiya mwana ari svava chingouya vachimufidha achigara muchechi achitasei apedza akasvamuka wanguva kuti ndagara ikoko, because mwana ndandoita sei ndokupa ndewenyu Mwari. Kusvikira Mwari vanodana Samuel 1 Samuel 3 votaura naye iye omhanya kuna Eli kuti muri kundideedza ndakata kuti aiwa kana. Svika Eli akazvinzwisisa ati alright Mwari ari kudana daira vaudzwa ndiri kudana kuva chiprofita. So Mwari akusumudza zvakare muprofita, asumudza muprofita. Manje apa pakakosha patiri pana Samuel nokuti panosumuka Samuel munyika yeIsrael manga musati mamboita mambo, paingosumuka iva vati kuti vatongi, ende vatongi pavaisumuka aisaita whole Israel yese, pamwe aingosumuka mudunhu rake. Remember 12 tribes. Saka magona kusumuka kutribe yake ungobatana pamwe kana kwaita unongobatana netribe dziri padhuze uenda kuhondo upedza. Hapana munhu aikwanisa kuvaunganidza vari va12 vese. Asi Mwari paanosumudza Samuel akasumuka ari muimba yemuhigh priest, ari muoffice iri pedo nehigh priest. Ndiye Samuel ari muprofita. So in essence akabva ava iye the spiritual leader weIsrael, ari a prophet. Asi vanhu vakaita problem nazvo, vakati vakarenga bhuku raSamuel zvinonzi vakati ko marudzi ese akatikomberedza akazara nevana madzimambo avo vanovabatsira kuenda kuhondo, vanovabatsira kuno kudii, isusu sei tisinawo mambo. Samuel akati zvinhu zvamuda kuita zvazvisirizvo, nokuti Mwari anongotaura kuburikidza neni semuprofita ndokuudzai zvinhu zvitaura zvimwe zvese ngatiteerei vaRevhi vari kunzvimbo dzenyu. Asi vanhu vakati akana totodawo mambo. Samuel munhu wamunoti mambo achakutorerai vana venyu vachanga vakuendeswa kuhondo, vasikana venyu vachotorwa vakuroorwa muzvipari nekuita sei chichi, zvamunoti hatina basa nazvo, todawo mambo. Samuel akabva ati Mwari ndozvotaura nevana venyu. Mwari akati Samuel vanhu havana kuramba iwewe, varamba inini, nokuti inini ndindakakudana ndakatitungamirira vanhu ava, asi ivo vari kuita sei, vari kuramba vari kuti vakuda mambo. Regai vaita sei, vazvitsvagire mambo anosarudzwa ipapo tiri mubhuku raSamuel ndiye mambo anonzi King Saul. So Bible notaura kuti zvanzi mapendekete ake akanga ari above 100%. So wrote population yese yakavainayo maybe 2 million or 3 million. He was the tallest. Ndiye munhu wetu amaitokwanisa kuona, saka paumumu ndeyati anga ari mambo. And akasarudzirwa nyaya yekutoti ndo zvaakanga atori. Asi wakada kuzvitarisa aifudza madhongi, because paakazodanwa anga aitofudzawo zvakewo madhongi. Achitotsvagawo madhongi ndokupfuura kuna Samuel kuti tarasawo madhongi ababa vangu, ko haufa aripi padzaakana ndokudza pari. Asi Mwari akudana ndowakuita sei, wakuita mambo, ndanzi tikugadze umambo otodzoka. Saka Israel yese inounganidzirwa kuna Saul. Now zvaitika manje ndezvekuti hapachisina, nokuti hapachisina, asi vanhu vakutarisa kutungamiriri kwete kuburikidza waMwari
kune muprofita asi vava kutarisa utungamiriri kune munhu anonzi Sauro. Saka pava ne2 atungamiriri, mumwe ari a political leader, mumwe ari a spiritual leader. Samuel being the spiritual leader and Saul being the political leader. God wanted Samuel to continue and remain as the only leader, him being spiritual and political. But they considered the political standing and wanted a king. So, kubva ipapo tinotanga kuona kuti muIsrael munotanga kuita madzimambo. Saka kuti munzwisise, kuni pamuchanoverenga Bible makazomudzokera. Hapana mambo wemuIsrael anosumuka kubva kuna Moses anga asiri mambo. Abraham chaiye anga asiri mambo. Mambo wekutanga anga ari So anosarudzwa nevanhu. Anosarudzwa nevanhu. Takati mhanyei munozoona kuti haasi choice yaMwari. Choice yaMwari ndi David. And David ndiye akanga ari mambo wechi2 weIsrael after Saul. So vanhu vazvisarudzira munhu wavo. Munhu wasarudzwa uyo anga asinganzwisisi zvekuchikunamata izvi. Aizviedza kuzviteerwa hake but pfungwa dzake nemuitiro wake wanga usiri ipapo. Kusvikira Mwari anogumbuka nazvo. Ndokubva hazvo tini ndichazvitsvagira wandinoda sei? Wandinoda mufudzi wemakwai. Ndopanosarudzwa murume anonzi ani? David. Achiri mukomana mudiki. Mwari womuguruma kusvika aita sei? Akura. Womuunza muvicinity yaSaul. Auone kuti zvinhu zvinoita sei? Zvinofamba sei mune nyaya dzekutonga politics. David ari kusumuka uye ndiri kumutaura nokuti muchaona kuti takaverenga. Ngativhure Matthew chapter 1. Matthew chapter 1 verse 1. Ndoti kana tasvika tese. Matthew ndobhuku rekutanga New Testament. Verse 1. This is important. Notice that this, it's important on this story because it reads. Ndore bhuku rekutanga kusisi ndakakumirai. Matthew 1 wataapa nditi. Download that Bible sisari mutorongo yakakeba. Oh, ingoti Bible KJV. Iro riri pamusoro rinoita. Kana makati you, I think you Bible or something. You version Bible or something like that. Rinotanzi the book of the generation of Jesus Christ, the son of David and the son of Abraham. Ndokukosha kwekusarudzwa naMwari. Nokuti dai Mwari vakanga vari vakasarudza Saul, vangadai Jesu akauya kuburidza nelimwe yaSaul. Asi Mwari vakada David nokuti vanga vana vemiso yavo yavaida kuita sezazikisa. Kusvikira chitanga kuverenga pakuti zita guru rinonzi raJesu rokutanga ade mwana waDhavhidhi, munhoroondo yeumambo hwevanhu vaIsraeri. Hapana zvakare paunozonzwa nezvekuti mwana waSauro mushure mekunge Sauro afa. Kunze kwemurume 1 Mephibosheth anombobatsirwa naDhavhidhi anga ari chirema. Asi David anomubatsira nenyaya yekutoti akatoona kuti no takatomukangana uyu rudzi rwaSauro serunogoranda sei rwatsakatika. Zvakashata ende zvakaoma uye zvine njodzi kusarudzwa nevanhu Mwari asingakudi. Zvinhu zvinogona kufamba, zvinhu zvinogona kuita. Asi kana zviri zvevanhu zvine pazvinopera wotsakatika. Wacho wakasarudza naMwari nhasi uno tinotosvika kusvikira kana Kristu achiuya anouya achinzi ndimambo, the son of David. Iside trick. Ngatidzokere kunyaya yedu anditi. So David osumuka ari mambo. Samuel aramba ari king. Asi ari prophet. Kusvikira Samuel anoita sei? Anofa. Posumuka vana vaSamuel nevaprofita vakawanda. Makazoverenga New Old Testament munoona panosumuka ana Elijah, ana Elisha, ana God, different prophets.
vaprofita ava pavaisumuka patichatanga kunge tichivereka bhaibheri munomuchiona kuti panenge pana mambo achifokasa nezvepolitics. Muprofita anozouya uzosumuka kuti aiwa izvi zvamakuita zvazvisizvo zvimudiwa nani naMwari. Kana kuti vachida kuenda kuhondo kuti agatibvunze kuti Mwari vanoti chii, vanoti kudii, wobva waona kuti hazvisiri izvo zvinoita sei zvinodiwa naMwari. Ndo chikonzero Paul azonyora pana pataverenga pana Hebrews 1 kuti saka kunyange vana madzimambo akanga aripo, asi Mwari paaida kutaura nemadzibaba edu aitaura kuburikidza nechi nevaprofita. Amen. Tababata ndo pari kubva aidziya ndokuri kubva Paul paari kuya kutanga kunyora then to the Hebrews ndo zvaari kuvarangaridza kuti no, God in Sundry times Mwari kudhara ikokoko aitaura neMwari aiuya nenzira dzakasiyana asi achitaura nevadzitateguru edu kuburikidza nevaprofita. Saka paiti pakatadamudziwa tigati kune muprofita waMwari. Pakaitika kone hondo inoda kuenda tisati aenda ngati chi muprofita waMwari. Gati. Saka sei izvezvi zvikuva nemaprofita akawanda of which Mwari vaimutsa mwana. Tiri kusvika. Good question. Isei koma. Asi hopefully tinoiadresa nhasi. Kana tatadzaiadresa tichaiadresa. Tichati tiri kusvika ndokwatiri kutoenda chaiko ikoko ende mafemerwa kubvunza mubvunzo iwowo ndokwatiri kuenda. So vaprofita avaisumuka, asi zvadotirangarira nezvekuti vanhu ava kwanga kusina matv, kwanga kusina chii. So Bible is recorded history yezvinhu zvatiri kufanira kudzidza, zvatiri kufanira kuona. Asi kune vamwe vaprofita makanoverenga book of Chronicles, pamwe pacho unogona kuona chapter yakanyorwa akwanga kune muprofita wakakati akanga unobatsira nhingi nezvinhu zvakati, so zvatopfuura kwaiva nemunhu waMwari zvakati. Saka kune vamwe vaprofita kuti pamwe mazita avo hatisina sei hatitorina. Handiti kusvikira kuti munofanira kuzonzwisa zvakare pamuchanyo muchiverenga mabhuku emuBhaibheri munozoona kuzotanga kuona ana Isaiah, Jeremiah, those are prophets, but hazvirevi kuti ndivo vega vanga varipo. Handiti asi chandinoti bati ndichokuti ava vaprofita pavari kurarama pane madzimambo anenge aripo, asi vaprofita varipo pakuita monitor the spiritual realm yevana vaIsrael. So when God wants to address the spirituality of Israel, he sends a prophet. He sends a prophet. Now, saka tapabata ka. Saka tanzwisisa sei Paul ari kuti Mwari kudhara. Asi sei ari kuti kudhara? Sei asiri kuti Mwari there is a reason sei asina kuti koisei izvozvi Mwari maybe he wanted to pani zvandopa asi anochipa answer yacho because ndopane verse 2 hath in these last days spoken unto us by his son. Amen. Mwari mumazuva anawa ekugumisira azotaura nesu. Saka madzibaba edu akataurwa nawo kuburikidza nechi nevaprofita, asi kumazuva anawa ekupedzisira kuno kwatiri ari kutaura nesu kuburikidza nani nemwanakomana wake. So muchaona kuti takadzokera zvakare muBhaibheri, muchaona kuti vaprofita pavaitaura vachiadresa the spiritual aspect yevana vaIsraeri, vane imwe vimbiso yezviri mberi zvavaitaura kuti zvatiri kuita in essence vaingoti zvatiri kuita izvi zviri temporary, tiri kuuya isusu tiri temporary, asi pachazouya anopedza zvose. Amen. Pachazouya anopedza zvose, pachazouya anova nemhinduro yezvinhu zvese. Anopa zvinotanga kuna Moses, muprofita wekutanga. Moses akatotaura kuti Mwari achakusumudzirai muprofita mukuru kudarika imi. Saka vese vaiti vakashanda vakaita basa vakataura kuti asi kuchazouya mumwe anodarikira pamusoro. Mumwe wavaireva ndiye mwanakomana. Amen. Mumwe ainzi mukuru ndiye mwanakomana. Amen.
saka vaprofita vese vaiti vakataura wofamba woita sei varipo mukuprofita imomo webva uzoprofita pamusoro pemumwe. Saka ndivhure bhuku raIsaya timbonzwa pamusoro pemumwe iri Old Testament irorosisi example yemuprofita achitaura pamusoro chapter 9 ndangoti chapter 9 asati ndataura vhesi takapasvika verse 6. Isaiah 9 verse 6. It's a popular verse. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Amen. Hebrews 1, God in sundry times spoke to us through the prophets, but in these last days has spoken unto us through his son. Isaiah anga prophesied, but unto us a son is given. What is the role of that son? He is wonderful. He is called the Counsel, but also that son is the Mighty God, and he is the Everlasting Father, and he is the Prince of Peace. Amen. So vaiseta precedence yekuti isusu patiri kuuya sevaprofita tichiita zvese izvi tichikubatsirai, pane achazouya anenge ari kuzadzikiswa, kuzara, kukwana, the fulfillment of all we have done, of all we want to do, and of all that will be ever be done. And who is that? Jesus Christ. The Lord Jesus Christ. You see? Now, so he is the wonderful one. He is the counselor. He is the mighty God. He is the everlasting Father. He is the Prince of Peace. Mwari akazotibatsira chazoita pamwe patinenge tichingoya tichipika one word ipapo patofamba naro anditi tichitsanangura. Mwari akatiwanira nyasha tofamba atomboti nhasi tozotaura kuti the wonderful one, todzika kuti how wonderful he is, but nhasi tingoti pakuti sei Kristu akaita sei aifanira kuuya anditi right. So po paakuchinyorera manje ari kuvarangaridza nokuti mubvunzo wavanga vainavo varume ava maJudha, nokuti Jesu anga ararama handiti obva aurawa, obva amuka kubva kwavakafa, obva atorwa kuenda kudenga. Varume ava ndokubva vatanga kufamba vachiparidza kuti Jesu waita sei wamuka, vachiita minana, vachiita sei. Vakabva vasara vaine mubvunzo waJudha kuti kana imimi murume uyo ari kukwana papi, tiratidzei magwaro acho kuti ari kukwana papi, uye ndezvipi zvinoita kuti muti timugamuchire. Ndo chikonzero Paul akutanga kunyora bhuku ravaHebheru kwavari achivatsanangurira kuti Mwari aitaura kubudikidza nevaprofita kare, asi muzuva ranhasi haana kuzongotuma angoriwo muprofita nje, akatuma mwanakomana wake kuti ataure nesu. Saka mwanakomana uyu akataura nesu. Asi regai tinzoti vamwe vanoti kudini. Hativhurei John chapter 3. Asi tikuvhura paBhaibheri ka? Makazonopinda macherithi shop arimo maBhaibheri, wakambozvinyima mazepeto. Turipo tumaBhaibheri twakanaka twepingi, tune makavha akanaka tweblue chichichi. Handangoti ngativhurei chapter 3. Ndozokudza vhesi. Because Paul pane paari kubva and paverse 16 yatinoziva tese ndingotaura ndikubatanidza mavhesi atinombonzwa atinoita sei atinoziva. Anzi, for God so loved
the world that he gave his only begotten Son. So, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. but unto us a Son is given. And God in sundry times spoke with our fathers through the prophets, but now he has spoken unto us through his Son. So this Son is the only begotten, pure, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Ani nani wose anotenda maari haasvike pakuparadzwa asanowana upenyu nekusingaperi. Ndiye ari kunzi in these last days he has spoken unto us through his Son, and this Son gives eternal life, that whosoever believeth. Amen. Paraitika Amen. pakajeka Yes. parikuoneka zvikubatana here, ndikubatanidza here, iyi picture yachina iri kubuda here. So that Son, this is important now when we are going to address your question, to understand this dynamic of that promised Son, what he means to us, but also what he meant to the Jews. For you have to understand what he meant to the Jews, for then us to appreciate and know what he means to us. Nokuti Bible we cannot atikwanisa kudzupura Bible tongoriti bvo pamusoro pedu rinotadza kumeka sense, kupatsanura zvakanaka kutanga tariona munzvimbo yaro mumuitikiro wazvakaita, nokuti nhoroondo yeIsrael haisi nhoroondo yedu. I think kungobaya pose apa ndogona pamusoro. Hazvinowanika kungobaya apa pangari John angachiverenga. So that's the importance of the Son. But to understand him, we have to know what he meant to the Jews. Amen. And what then they did with him, and what they were expecting, and then what he means to us. Note the promise, pure, he was like only for them. This is why when he came, they couldn't believe him. Nokuti paakazouya akauya ari munhu, akauya atori kacheche kakatotoka gapi. Jesu anongori kana angoberekwa bva atongokura bva atotonga. Imagine akararama 30 years asingatozikanwa ministry yake kuti inoita sei chaizvo. Because Bible ukaverenga from Matthew chapter 1, I think unozongoenda kuna Matthew chapter 3 or 4 pakuzonzwa kuti mazuva kuti John Baptist achibhabhatidza Jesu akazoti zvakati hatizive kuti zvaakaita from kindergarten. Pamwe unozongonzwa ane 12 years aipikisana nevaRevhi akazokura zvakanaka akava munhu anoremekedzeka. Alright, apa azoenda azochinja 1 or 2 things zvinotaura. 30 years later ndopaanozotanga kuzoparidza kuti aiwa tendeukai nokuti umambo wani Mwari wapedyo. 30 years later ndokusaka zvakavanetsa nokuti vaiti iwewe mwana waJosefa, mwana waMaria, mwana wakakura tichiona, mwana iwewe wakandigadzirira cheya, baba wako ndikapenda, ndiwe wakaita delivery. Zvakavanetsa kuti zvaigozova sei kusvikira Bible rinorekota kuti up to today ndokusaka kana maJews they don't understand Jesus Christ. They don't even believe him. That's how blinded they are, but they are blinded for the sake of us. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti muwiro waakazouya achiita achikwana. Uye wakaugara apa kashama. Makanyotogara zvakanaka ine. Muwiro waakazouya achiita nezvavakanga vakatarisira hasirizvo. Ndokupa example. Bible parinoprofita kuuya kwaJohn Mubhabhatidzi inotaura kuti hanzi nzvimbo dzakakwirira dzichaderedzwa, mipata ichazara mvura nechi.
saka wakazviverenga unofunga kuti pachaita noizi, asi pakazouya murume akanga atori nedehwe zvake achidya mahwizi achiti tendeukai, ari kurwizi Jorodhani. Asi hazvaimomeka sense because kuti uchibuda kunonoona hazvaimeka sense, asi ndiye aizadzikisa rugwaro. Saka pakazouya Kristu akuparidza Bhaibheri rinotaura ranzi vakauya kwaari achiti kana uchizviti Kristu, saka Eria akanzi aifanira kuuya aripi? Zvakanzi ngwani Eria akaita sei? Akatouya makatomuuraya. Zvanzi vakabva vaziva kuti ataura pamusoro vani paJohani anga atoenda. Saka kazhinji zvatinotarisira kuti nemufungira kuti Mwari ndomuwiro waachaita nemuwiro waanozoita zvinhu zvakasiyana. Ndakange ndichifunga kuti right, ndafunga achauya panonzi Kristu achadzoka, unofunga kuti ndichazoona gore musi, ndofunga ndichamuka ndichifara ndoona gore richidai, then hazvishona kuchaimba pamwe bari nguva yazvinozodaro watosara chaicho icho chatoitika kare. Chaicho icho chatoitika chatopfuura, pakazosarapo dengendeka, pakazosarapo tsimuka. Kristu paakanga aroverwa asi vatsvene muna Kristu vanga vatomuka kare. That's Matthew chapter 28. Sorry ndakubatanidza. Handisida kutanga kuparidza sireki, ndida kutedza kudzikama. Because ndotoshamisa kuti timu rangu asati rarara nhasi. Saka zviri kunzika here ta? No, dzanza mafunga phone. Aiwa musaise. At least muri honest kuti mafunga phone. Imbotererai nhasi. Sorry henyu nhasi ndiri kutaurisa. Handiti. So, tidzokere pane mwanakomana, zvaiva. So kune maJews, what Christ, the least he could be, the least what would they expect was just being a prophet. That's the least they would expect, is him being a prophet. But the challenge they had was vakanga vagadzira model mupfungwa yavo yekuti prophet wacho achauya achaita sei, anenge achauya achanga achipinda chechi ipi, achanga achiwirirana nanhingi here, so takamboparidza pane nzvimbo chipa dramatization to say takaverenga kuna ngatidzokere kuna Isaiah chapter 6. That Isaiah 6. No, I want chapter 7. Chapter 7, 14. From verse 10. Chapter 7 from verse 10. I have to highlight this in Sandapa dramatization. Moreover, the Lord spake again unto us. So that's Isaiah chapter 7, verse 10. Moreover, the Lord spake again unto us, saying, Ask thee a sign of the Lord thy God. Ask it either in the depth or in the height above. But I said, I will not ask, neither will I tempt the Lord. And he said, Hear ye now, O house of David. Is it a small thing for you to weary men, but you weary my God also? Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive, and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Butter and honey shall he eat, that he may know to refuse the evil and choose the good. For before the child shall know that to refuse the evil and good, choose the good, the land of thy abode shall be forsaken for both their kings. But verse 40, therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Amen. Now, so dramatization ndaipa ndeyekuti takaverenga Bible Old Testament inoperera pabhuku rinonzi Malachi, the prophet Malachi. New Testament inotanga nebhuku rinonzi Matthew. Asi norondo history inoti between the book of Malachi and the book of Matthew pane about 400 years gap yatisina history yakakwanisa
history achina mabhuku mamwe achina ari ndomunobuda ana Makabi, ndomunobuda mamwe mabhuku especially I think anowanika muBhayibheri Roman Catholic apocrypha ruzhinji ndopazvinoita se pazvinoiswa zvimwe zvacho, asi mamwe acho ndopaanoiswa handizozive yese. But from Malachi to Matthew there is 400 now. But what I want to highlight before I go into the dramatization is that Malachi being the last prophet, wakaverenga bhuku raMalachi haunzwe izwi rinonzi Sadducees or Pharisees in the Old Testament. But then 400 years later, you open the book of Matthew, you start hearing the word Sadducees, Pharisees. Now, so the question is, who are these people? So, Book of Malachi is not close at Shingo's the Levites and the prophets, the Levites, the prophets. Then it opens with the Levites, but then within the Levites, there are Sadducees and Pharisees. So, in essence, for 400 years, they went through history and scriptures until instead of coming together to expect Christ, they created their own understanding. Kushika vakaita madivision. Saka tunoona vachisiwa vari one vachingonzi maRevhi, patinozoona vakuonekwa zvakare vanenge vane magroup imwe rinonzi vaSadducee nemaPharisi nevamwe vanonzi maScribes. So for them to agree kuti Kristu achauya nenzira ipi havaichakwanisa kuagriya, nokuti vanga vasiri kutoagriya pamusoro pechiprofita cheBhaibheri ravakanga vasiwa ravanga vanaro panguva yacho iyoyo. Ifoundation handiri kuita. So ndo ndabva ndapa example kuti taverenga kuna Isaiah kuti pakaprofitwa kuti mhandara ichabata pamuviri yobereka mwanakomana Emmanuel. Takati varume ava vaitoziva, sara yogevereza kuti varume ava vaiziva kuti kune vimbiso yemhandara inofanira kubata pamuviri. Saka ndaiti ndofunga kana vanga vane vana vasikana vaitovarambidza kuroorwa vachiti ndoda kuti wangu inini, especially anenge ari high priest wangu inini, because kwaiva nemunhu ainzi high priest ndi anenge ari chamangwingwingwingwiwo zvekunamata. Saifunga kuti kana ari wangu mwana harogwe anofanira kuzobata pamuviri pekuti mwana abate Emmanuel. Chakasakisa kuti vasazvione Kristu paakaberekwa ndezvekuti Maria anga ari mhandara asi anga asiri neukama nevanhu vakanga vane zvekunamata zvakuna zvaizikanwa straight. 1. Number 2, anga atori murelationship futi naJoseph. Pamusoro pazvino Joseph anga ari munhu anga akafirwa nemukadzi before. So ndofunga kuti ari murelationship naJoseph. Joseph akatomborora muri kuti achiri akana azviita achirakanga ane murusona. So they said dramatization. You would what they were expecting. They wouldn't expect munhu ari mucourtship, munhu ari engaged, ari kuronga muchato kuti ange achiziva anobata pamuviri pevimbiso. Nekuti zviri easy kungoti haakana kana vachotoautororana haiwa haakana anzani pamuviri koangagara vachangororana ko zvava kuti mweya mutsvene wani isi tozviziva ngavangopirisa varegererwe. Because vana chaivo mhandara chaidzo dziri ikoko iyeyo ane mukomana ndiwa munotanza abata pamuviri auyo widowa kana nemiyo nayamai makambozvinzwoku. So it was hard for them to see Christ being born. Asiri mupfungwa dzavo, asiri kuya maonero avo, asiri kukwana mufungiro avo. That's how they missed it. Kusvikira vakati kana azviite pamusoro pazvina meri zvanga zvamutsikirira because murume akabva abodo kana azviite unotamba 10 noti iwewe azviite kana ndokusiya. Andofunga kana angatori nevanhu vanokuziva akatombotota kana makambozonokuka musikana akandiruti ndotoda kutoro handisifuza kandi ndakamboita mukadzi vakadzi havasi vanyowani kwandiri
ndozvaigona kutaura kana mukadzi ndakamboita mukadzini sva mukadzi angangouyo nepamuviri inini ndo ari kundiona kuti ndandangoda kumurota kusvika zvakatora Mwari kuti auye muchiroto kuti mwangu state ndini ndiripo apa. Saka vasadhusi nevafarisi havaikwanisa kuzviona nekuti hana kuya kune munhu wavaitarisira, hana kune munhu wekuti wangatofungira kuti apa profiling chaiyo kuti anokwana papi, anokwana papi. Anokwana papi, anoenda nekupi, anga asingakwani. Asi Mwari achironga metsi dzekuti mwanakomana aberekwe. Saka Mwari sometimes paanoita zvinhu zvake anozviita nenzira imwe yatisingafungiri, yatisingaoni, yekuti inenge ine majustification ese yekuti tenchidedzera kutoti kana azviite. Muri kuti chii iyeyo? Muri kuti vakatoringeja atoti vanga vachatoti nemuchato memandi ozonzi ane nhumbu, ozongomuka achiti nhumbu anzi aise murume wakapimba kusvika bhaibheri rinonyora kutoti ipo vakatofambisa nhau yekutoti akabatwa chibharo nemusoja wechiroma akada kupa nhumbu isiri yake kuna Josefa. Bible rinorecord about that. Because that's how it moved amongst the people. Asi zvakatora Mwari kuti aite se afambe. As in the midst of us having the Sadducees and the Pharisees, there were still people who were true. I know the simplicity of this is when he comes, I will identify him. Nathaniel was one of them. I think Matthew 3 or paanodedzwa naKristu anongoratidzwa chinhu chimwe chete obva atoti asi ndimi akavimbiswa uya. Musikadzi wemuSamaria akabvunza zvakadzi koma asi baba hedu haina ndiye mumwe wacho, because akangonoudzwa chimwe chinhu hani akabva ati zvamuri kuita zvinhu zvakavimbiswa pamusoro pechi zvakanzi ndini iye zvanzi tamuya mundionere murume aita sei andudza zvinhu zvangu. So kuuya kwemwanakomana kumaJudha kwanga kune sign, ane humwe kuzvibata kwaaita, ane dzimwe tsanangudzo dzaaizopa kune vanhu dzaiita kuti vakange vakatendeka, kunyange vari muhutera hwavo, kunyange vari mukutadza kwavo, kunyange vari mukutatarika kwavo, vaikwanisa kuona kuti ichi ndo chinhu chechokwadi. Asi vakanga vari vanhu vezvitendero, vakanga vagadzira pfungwa dzavo nemaonero avo nemanzwisisiro avo ndokuisa Mwari mubhokisi, vakamupodza. Saka dzimweni dzenguva tinokwanisa kuisa Mwari mubhokisi, ndipo kitchen table or something. Tinokwanisa kuisa Mwari mubhokisi redu toona kuya panapa toti tatanga chechi saka chechi dine bumbiro remutemo saka ngatiteso totagadzira saka fokona totati right takutora saka tongotora chikamu kaMwari tovatakafitire momo ko vakazara totati yes Mwari wese ari panapa. Tisu tangozvikwendera kakona kabva tazvifunga kuti ndiye Mwari wese, asi handiye Mwari wese. Pfungwa dzedu idiki chaizvo kuti dzinzwisise ukuru hwaMwari. Haleluya. Saka Bible rinotaura kuti patinopererwa ndo paanotangira. Pfungwa dzedu, maonero edu, mafungiro nemanzwisisiro edu nekudzamisa kwose kwatingaita hazvina zvazvinongoreva pamusoro paMwari. Ndokusaka pamusoro pazvose, medzisiro yazvose ndeyekuti chiKristu chakazembera pakutenda. Ndinokwanisa kuya ndotsanangura, tinokwanisa kuya vamwe vanhu varipo vaprofita vanotsanangura, vafundisi vanotsanangura kuti unyatsobata usati right nasati amboriona scripture rakawada izvo. Kugona kwavo vese takavatora hakutombosviki pane kudzamu uri muna Mwari. Amen.
unozoti kune munhu akuti akaparidza unozoti right adzadhipisa, this one goes deep, anonyatsodzika, yes, that's good, but hazvitombori kana anything kune udzamu hwaMwari. Asi zvatinozoita isusu sevanhu, nekuti hunhu hwemunhu wekuti akaona munhu ane chipo kana kuti ane chinhu kuda kumuunganira nokubva ada kuchichengetedza, obva angozviita kuti ndo zvinhu zvake iyarenga kuti ndamuwana ndaakutoita pano, saka zvazvemunhu iyeye hakuna mumwe anondigondera. Yes, iye akubatsira, tenda kuti ndiye wawapiwa kuti akubatsire, asi hazvirevi kuti ndiye yega anokwanisa kukubatsira. Ndiye akwanisa kuti ukubatsire panguva iyoyo, but handiye yega, vamwe vese vatone vamwe vanowabatsirawo vachitoenda uko vari kuita. Chatinoda tiri kuvaKristu, unotenda muna Kristu Jesu here hongu, une shuviro yokuenda here kudenga hongu, tiri kutevera here hwara hweshoko raMwari hongu. Maziso edu ari kumberi akatarisa kuno vimbiso iri kuuya kuti Kristu unodzoka zvakare. Inotange weird message kuti nachiti ndeye Christmas. Yatochinja ndikuti vada kuti ichinje. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Mwari nokuda kwokuti nguva dzakare wakataura nabasi baba edu kuburikidza namaprofita. Now, so when Christ came, they ceased to be prophets. So Bible nobva rataura kuti the prophets were until John. You know, but now the kingdom of God, vanoita zvechisimba ndovanopinda maari, the violence taken by force. So what he is saying, so he's not necessarily saying kuti maprofita haakuchauya kana kuti hakuna munhu anonzi muprofita, asi kunzwisisa kuti muurongwa hwaMwari hwekudzikinura vaprofita vane pati yavo yavaita sei, yavaishanda, asi kuzadzikiswa kwavo kwose kwakanga kuri muna Jesu Kristu. Saka Jesu Kristu paasvika panzvimbo, ava vakanga vachinongedza kuti kune chichauya, kune chichauya, kune chichauya, kune chichauya. Kana chasvika, hamucharamba muchiti atitumire vaya vanodongedzera kuti kune chichauya. Chatosvika ndochataura chazouya, chazosvika, chakutiudza zvekuita. Amen. Saka vakazomboti chasvika. Not I know John aitaura kuti pana achauya. Chasvika pane muprofita here watinoziva akati chasvika. No one said. John ndiye akatopedzera kuzviita. Nokuti iye John anobva ataura kuti iye akufanira kuchikwirira, ine ndichidzikira. Zvakanzi neBible, I think it's in John or it's in Luke, anzwa vaJohn vakamuti endai muno, John akabva akati saka endai munoita sei, munondiona kuti here ndiye. Zvakanzi endai munoita sei, munomutarisa. Let's see if I can pick it up quickly. It's in John. John chapter 3. I'm for John chapter 3. Ndichangotanga verse 15. John chapter 3 verse 15, it reads, "And as the people were in expectation, and all men mused in their hearts of John whether he were the Christ or not." Because John anga aparidza achiita sei zvanzi vanhu vanga vari under expectation vana pauri saka John ndiye Kristu here kana asi ndatione zvinotaura pana zvanzi John answered saying unto them all, "I indeed baptize you with water, but one mightier than I cometh, the latchet of whose shoes I am not worth to unloose. He shall baptize you with the Holy Ghost and fire." Zvakanzi inini zvakuma zvirokwa zvokubhabhatidza nemvura, asi mumwe mukuru une simba kudarika ini uchaita seuchauya, uyo andisingakwanisi kuti ndisunungure shangu dzake, you know, iye achakubhabhatidza nemweya mutsvene nemoto. Ndinoti ndijambe
Alright, ndaverenga uku, but apasiripo pana ndichida kunyanya. Apa pari kundiratidza, just hold on, let me check the other version. Pane pandiri kuda John paanotaura. Ndakaverenga Matthew chapter 3. Ndakungoita ndichitsamba panapa nokuti question yangu sunga yatofutirika ndiye address. Matthew 3 from verse 10. Tichivhura ipapo rega nditarise pamwe. There's some way to explain something that I want. Inini pandaverenga ndati Luke, ndati John 3. Andinokuverenga Luke 3 here. Manyoka verenga Luke. Ndaverenga Luke 3 handitika. Ndati ngechingo chawe. No, ndiri kuzviona izvozvo. Yeah, that's Luke. So no wonder it didn't sound like. It was John 3 verse 22. Okay. All right. Zvazvishamisa kuti why it didn't sound. But I put Matthew 3 or but verse 22. So John 3:22. After these things, came Jesus and his disciples in the land of Judea, and he tarried with them and baptized. And John also was baptizing near to Salim, because there was much water there, and they came and were baptized. For John was not yet cast into the prison. Then there arose a question between some of John's disciples and Jews about purifying, and they came unto John and said unto him, Rabbi, he that was with thee beyond Jordan, to whom you beareth witness, say, Behold, the same baptized that all men come to him. John answered, A man can receive nothing except it be given him from heaven. Because one, Mboshanda na Jesu wamakabhabhatidza vayavata sei? Akutobhabhatidza. Andimona. Vakauya kuna John. Vakamubvunza kuti, Rabbi, munodzidzisa murume wamakabhabhatidza kokuita kuti akutobhabhatidzawo vanhu vakumuteera. Saka John ndopaakuvapindura panapa. Zvakanzi verse 27, John answered and said, A man can receive nothing except it be given him from heaven. Murume munhu haana chipo chaangaunze kunze kunga chaapiwa kubva kudenga. Ye yourselves bear me witness that I said, I am not the Christ, but that I am sent before him. He that heareth the bride is the bridegroom. But the friend of the bridegroom, which standeth and beareth him, rejoiceth greatly because of the bridegroom's voice. This is my joy, therefore is fulfilled. He must increase, but I must decrease. Saka vakatouya kuna John. Zvakanzi inini ndasina chipimo ndakangopiwa naMwari ndakatongoitwa zvandada sei zvandakaita. Anoperekedza muchato. Yes, anogona kufara odikitira, asi anoenda kuhani munhu ndiye aroora ndiye muridzi wemuchato. Saka vamwe vese patakutsvaga traffic yekuti asi avachiri kutsvagirwa transport yekuti tokuvaendesa vari kuenda. Vamwe sati chaenda kuchaendwawo. Ndozvaanobva sei ataura. Ndopaanobva saka varume ini ndakuita sei ndakudzikira. Kristu ndiye aita sei akusimuka. He that cometh from above is above all. He that is of the earth is earthly and speaketh of the earth. He that cometh from heaven is above all. You know? And what he hath seen and heard, that he testified, and no man receiveth the testimony. He that hath received his testimony hath said to this seal that God is true. So this is John testifying and exalting Christ. So then after Christ came, because John was the last one, and his job was to introduce. So John was to point. This is the man. Because John's ministry again was simple. I am here before Christ. And haasifanira kugesera
kana akuchinongedzera kuti Kristu achinauya. And hapana mumwe ari kufanira kuuya between John naKristu. So when somebody prepares the way, the next person you expect is the one who is supposed to walk on the way. Yes. You're not expecting somebody else to come and re-prepare. So when John came, prepared the way, he said, no, I'm decreasing. He is increasing. He is then the way. So him as the last prophet introduces us to the Son. You know, and my disciples are John Agabato Jamuka Bangari, Agabato Jagonotera Jesu. No to Zimurumo, let us say. I choose what means like that. Listening Christ, we are Joe and John gets right. Saka, we are no his own day, Christ. Thank you very much for being faithful. That would go attack with and they could virtual friend of no gets around when I Christ. Do I could I or any pan? But vanenge vane zvipo vanenge vakatumwa kunze kwokuti vachiti no vanhu mauya maungano zvakanaka Kristu ndeuyu Kristu shoko vanotaiwa kana uchida kuenda kuna Kristu chigara pandiri nini ndini otherwise kusvikira vanhu vakubva vazoona John Sterek vanhu vakuona vaperekedzi vemutatu kudarikira murume wemutatu. Hallelujah. Asi zvino ava maprofita ari kungomuka achiti ndinokupedzesera. I'm the last prophet. I know that tichasvika. So ndo panoita kusumuka kunoita kuti zvimwe zvezviro zvinotisiyanei kana zvoenda neimwe nzira. Inyaya yekuti vanhu vari kuti nze kuti tiperekedze muchato. Vanhu vautoda kuti ndo vachati vacho. Tovataka only one person. Christ. Vamwe vese Yesu unoona uita dzungo paparika ojambisa vanhu maspika but hausiri uri kuchata. Makamerameni anotora video rozi mwangu buda ipapo toda kufokasa ndiawa. Ya MC. Omozo MC chero ndakaita MC se unochungoita wakaita unjenga kuti handisi muwe here ndimisepe kuti vachati muri kuvaona inini ndichibuda wanguone chi nepakona asi vanhu varifanira kuoneka because main attraction is Christ. Saka kuruzonzi panapa pakura pazoita sepakazoona kuti right hakuna kuwe ndini pauzotapivarangarira takapara paya kuti uri muperekedzi handiwe Kristu. Chero zakanzi Mwari vatiropafadza taakuita minana chechi yazokura zvazodii hatisurisu vachati tingori vanongedzeri kuti Kristu ishoko iri. Kana tiri chinhu pamuchato uyu kuva pakati pevachati tiri pati yevakadzi mukadzi waKristu mwenga wakewo ndowandinotokwanisa kutopinda kuti handida kukwanawo ndokuwanawo kumwenga waKristu kwete kuti iye Kristu semuchati. Asi vanhu vakuchizvitorera vanhu vanenge vavatevera ubva wati wakabva pandiri wamudambudziko, wakabva pandiri hauchanamata, wakangopikisana neni hauchazimushoka, ndo vakuzviita ivo Kristu. Amen. So tandaenda nokuSamaria regai titsvage patinopendera panyaya yatangachitaura. So mwanakomana akutaura nesu muzuva ranhasi. So I'm going to touch a bit on your question. Kusaka ko vari kunyuka zvakamira sei. So shumiro yemwanakomana paakauya achifamba panyika anga ari iye achidzidzisa, asi noti anga ari munhu wani. Mwari anongoita zvinhu zviri natural. Kana uri munhu wani uri munyama, noti anga ari Mwari anga ari munyama, you are limited to where you are. In as much as Jesus had the ability to be anywhere at any time, he was still limited to being at one place at a time. So how does he work? You go to Matthew 10. I know. Where the two. Mubuda wakananganapo, Buddha wakananganapo. And then munowatsana ngorira pamusoro pekunaka kwani kwaMwari noumambo hwaMwari waita sei wasvika. Ndopa vanoenda votumwa vobva vadzoka.
So why am I picking that? Mwari ari kutisetera precedence. Yes, the Son has come. He has spoken. He has given his message. But for the message to go forth, you still need co-workers. You still need ministers, ministries to go. People who are feeding from him, people who have heard him teach, who understands and knows what he has taught, who are going to witness unto others. So he's starting how then the New Testament ministry operates. So the Old Testament was God having a prophet, and then a prophet speaks to the whole nation. In the absence of the prophet, we have the law, and then it's the Levites, the high priest, who are distributing and teaching, But when Christ then came, we know it's Christ who is at the top, and then when Christ is not there, he has sent forth his messengers, his ministers amongst the people. He inspires them through the Holy Ghost. He has gave gifts unto men. Now, this is Ephesians chapter 4. So, get ready in Ephesians chapter 4. I think tunonowana pekupenderera ipapo for this week. Ephesians, really after Galatians. So when Christ came, died, rose again, went to heaven, then Paul here is writing to the church at Ephesus, and he says, verse 1. I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherein ye are called, with all holiness and meekness, with long suffering, forbearing. Pandiri kuverenga ndisiri kutsanangura, it's just for background. Handisi kuti mashoko aya hatikwanisi kuatsanangura. It's just kuti panenge pane nyaya ndipamwe. Asi zvinongoti pabackground ndepatinoda kuzosvika. Verse 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Now, but there is one body and one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling. Right? One Lord, who is the Lord Jesus Christ, right? One faith, which is the Christian faith, believing in the Lord Jesus Christ and you shall be saved. One baptism, baptized in the name of the Lord Jesus Christ. One God and Father of all, who is above all and through all and in you all. So he's talking to say, tiri one. Tiri pasi pamwari one. Tine mweya mumwe chete, uye mweya woichi one. Unogara mune munhu wese anotenda. Right? So this is Paul, he's speaking. I'm coming, this is where your answer is. Then over verse 8, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Amen. Now, this grace is not saving grace. It's the gifting grace. So, panonzi uyu ane nyasha dzakawanda dziri pamusoro pake. Kuti kuti wakaponeswa zvakawanda kudarika mumasi ungoti unogona une chipo chokushumira Mwari. Chakati siyanei nechimwe. Mumwe anotsanangura, mumwe unoprofita, mumwe unoevhangera, mumwe unodzidzisa, mumwe unoita sei. And so, wherefore he said, when he ascended up on high, when Christ went up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Now that he ascended, what is it? But he also descended first into the lower parts of the earth. Then he that descended is the same also that ascended up far above heavens, and he might fill all things. Now this is where your answer is. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Now, so the measure that is given to different people sees them operating in gift as either an apostle,
or a prophet, or an evangelist, or a teacher, or a pastor. Now, so the question is, but is the prophet in this verse the same as operating as the Old Testament prophet? No. Let that sink in. Go on. Collected from where? You see now, because every one of these, let's hear what then Paul writes. I'm not going to explain. I want Paul to explain. The verse below, it then says, for the perfecting of the saints. So the prophet, the apostle, the evangelist, the pastor, the teacher, they've got a job which is threefold. Verse 35, these 5 offices, they've vane basa ravo rine 3 more objective. One of the objective is to perfect the saints. So one cannot do without the other. And no one can say I'm above every other. Because they are supposed, all of them, some, because the word Paul used to say, to some he gave as apostles. So you can never have a church where you are only the preacher from January 1 to 31 December. In a deficiency, I balance that. You cannot be all in all. The only person who can be all in all is the Lord Jesus Christ. But because he was one and could be that, he said, when I go, I'm going to give some, the prophetic gift, the apostolic gift, the teaching gift, the pastoral gift, and the evangelistic gift. For what? For the perfecting of the saints. That's number 1. That's the first fold. The second one, for the work of the ministry. Number 2, for the edifying of the body of Christ. And to what purpose? Till we all come in the unity of faith. Amen. Amen. And the knowledge of the Son of God, and a perfect man unto the measure of the stature of prophet. Hallelujah. So, hallelujah. Verse our very 5 verse Makaon Panos is saying that no. The prophet, because problem at times and prophets who are wanting to be the all men, that I finish the whole job alone. You can't. It's not scripture. You need a pastor, you will need a prophet, you will need an apostle, you will need a teacher, you will need an evangelist. All those men, some who are gifted in that, you will need a ministry to pass your way. And when it passes your way, you're going to benefit. What does it bring? It brings perfection. The word of Christ. Amen. Perfecting of the saints. It brings the work of the ministry. It also brings the edification of the church of God. Amen. Amen. That's Paul. I'm going to read it like this. Till we all come in the unity of the faith. So kana waka metsiro ndekuti shumiro inofanira kukuisa dokwa. Shona. Inofanira kuisa kuzomahlauzana anoimbwa. Ekuti ubatane nevamwe vaKristu. Saka kana uri pasi peshumiro yekuti kana wagara pasi payo unonzwa kubva kuda kuzvipatsanura kubva kune vamwe vaKristu, haisi kukwana pana Ephesians 4. Nekuti pa Ephesians 4 iri kuti kana uri shumiro ipi, you must bring the people to the unity of the faith. Amen. Hey, I wish I could hammer this. Amen. There's no way you can have it So more than this. you need to bring them to the unity of the faith. So when after I have preached, the next thing that comes to your mind is to divide, then no. The only thing we are supposed to divide from is sin, but not from the people of like faith. Amen. As
according to Ephesians chapter 4. We need to edify. Amen. Till we all come in the unity of the faith and to the knowledge of the Son of God. Praise God. Praise God. God in sundry times spoke to Amen. our fathers Amen. throughout the Amen. prophets. Amen. But in these last days, He has spoken unto us through the Son. And every ministry, when it ministers, it should bring you to the knowledge of the Son. Amen. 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 For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Amen. For unto us a Son is born. Amen. Yes. Hey! Amen. Amen. Christmas is here. Amen. Unto the knowledge of the Son. Amen. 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 Unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Oh, Hallelujah. that we henceforth be no more children, tossed about, carried about every wind of doctrine, by the sleight of men, and cunning craftiness whereby they lie in wait. You see? But we always speak truth in love, Amen. that we might grow up into Him in all things, which is the head, even Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh my. Amen. Hey, this is good. Amen. Ha! This is good. This is good. Amen. God in sundry times Hallelujah. Amen. Hallelujah. spoke to our fathers Yes, through Lord. the prophets. Amen. But now, when I say now, I say now are we the sons of God. Amen. Amen. Now are we saved. Mm. Now are we healed. Amen. Now are we given power. Amen. Now are we redeemed. Amen. Now are we given all heart's desires. Amen. Now is when every question is answered. Why? Because of that Son. Amen. That's why Christ came. Amen. That's why we believe in Christ, the only Hallelujah. begotten Son of the Father. Hallelujah. After everything, you should be in the knowledge of the Son. Don't know me. Don't know a preacher. Amen. Don't know a prophet. Amen. Don't know a teacher. Know the Son. Amen. Whom the Son has set free is free indeed. He sets free. Thank He you, gives Jesus. healing. He gives us desires. Who is he? He Hallelujah. is the Son. Hallelujah. The Son of righteousness. He has Amen. come up upon us. He's shining. He's shouting. He's saying, I'm here to redeem. I'm here to heal. I'm here to take control of everything. Amen. Who is he? He is the Son. This is why we have Christmas. This is why Christ came. This is why we celebrate when God Himself made Himself into a man. Why? That He became the Son. That we might have access Hallelujah. Hallelujah. into the Holy of Holies. Amen. Why? God in sundry times. Amen. We could have heard of prophets. Hallelujah. We can still hear of prophets. But allow the Son to speak to me. Let the Son speak to me. Amen. Let the Son speak to you. Amen. Let no man speak. Let no other father speak. Let no other preacher speak. Hallelujah. But let the Son, the Son of God, the one who died for you, the one who came from the heavens above, the one who redeemed us, the one who paid the ultimate price. Who is Thank he? you, The Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Mighty and better. Oh, Hallelujah. glory, glory, Thank glory, you, glory, Jesus. glory. Thank you, Lord. Hallelujah. Who is he? Thank He's the Son that's speaking. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh my. Oh, thank you, Lord. Oh God. Thank you, Lord. Thank you. Glory to God. Thank you, Amen. Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Amen. Jesus. Amen. Amen. Let the Son Amen. speak. Amen. Amen. Let the Son Amen. speak. Amen. Hallelujah. You have heard many people. Hallelujah. Thank You will hear many people. Amen. But let the Son Hallelujah. speak. Hallelujah. When the Son speaks, you know everything is settled. Yes. He once spoke to the wind Yes. when they wanted to take him down in that ocean. Yes. But he came up and he said, wind, stand still. The Son spoke. He once spoke to the one who was blind. And he said, what man has said here? No, come here, come over
over here. He did what he did to his eyes. Go and wash in Siloam. He came back. When he spoke, he could see the Son speaks. Amen. Hallelujah. Oh, the friends came, took out the roof, came him down and said, you know what? Your sins are forgiven. They were like, how do you forgive sins? So what is easy to say your sins are forgiven, or to say rise up and walk? When the Son spoke, the crippled man walked. Oh, hallelujah. Amen. Let the Son speak. Amen. Let the Son speak. Amen. Let God himself Oh, speak. hallelujah. When he speaks, everything changes. Oh, thank you, Amen. Jesus. Said, woman, why do you trouble me? I'm just enjoying this wedding. They'll be like, whatever. This is what Mary said. Whatever he tells you to do, do it. Do it. And they were like, oh, whatever. He says, keep quiet. It's okay. And after he was like, no, bring me bushels of water. He said, go and give the king of the, of the function. He said, why did you keep this for the last? You saved the best wine for the last. Why? The Son had spoken. But let me tell you, he spoke one day when he was on Calvary, and he said, it is finished. Amen. There he had finished everything. Yes. There he took our sins away. Yes. There is where we got our healing. There is where we had all our challenges and our problems sorted out. Yes. Because he said, it is finished. Who am I to start something that God finished? Who am I to fix your wrongs when God forgave them? Who am I to stop your healing when he healed you? Who am I to tell you it's not done when Christ said it is done? It was finished. Why? Because God spoke. The Son spoke. God in these last days is speaking unto us through the Son. Amen. Thank you, Lord. It's Christ speaking. Amen. It's Christmas time. It's Hallelujah. God speaking. Yes. It's God giving himself as a gift to humankind. To say, my people, you were going to be lost. Amen. But I've spoken. Amen. I've come here and I'm speaking. And I'm giving myself to you. Amen. What are you to do? I've spoken. Amen. It's done. Amen. Oh my, why don't you pray with me? Amen. This time, you know what you want. Thank you. You know your heart's desire. You know, I'm not going to pray for you. You pray for yourself. Just know the Son has spoken. The Son still speaks. Oh, my Lord. The Son will continue speaking. Oh, God in heaven, Father, we thank you. Lord, we honor your holy name. Oh, God, That you spoke, oh, my that you are glorious. You spoke, Lord. You were not quiet. At the last moment you spoke, Lord, that it was finished. It was finished, oh God. Oh, we love you and we honor thee. Father, we thank you, Lord, that we have to do this, Lord, in your way and how you did it, oh God. Oh, Lord, be magnified. Be glorified and be worshipped, for you are worthy of all praise, you are worthy of all honor. Oh, we glorify your holy name, oh Father. Help us, Lord, forgive our sins and our shortcomings, Lord. Take away every wrong within us, oh Jehovah. We have written out behaviors, oh God. Help us that we straighten up, oh Jehovah. For we love you and we need you, oh God. We are nothing without you, oh Jehovah. But the Son is spoken. You still speak. This is why the Bible teaches us to say there is blood that speaketh better things than the blood of Abel. Father, oh Jehovah, when you have spoken, continue speaking, oh God. Oh Lord, we lay our hold for thee, oh God. Cleanse me, oh Lord. I cry out that depth of hold. Create in me a clean heart, oh God, and renew the right spirit within me. Cast me not away from thy presence. Oh, take not thy spirit from me. Oh, Jehovah, restore us in the joy of our salvation, oh God. Oh, ye saints in the heavens, glory and honor and praise unto the Lord. To him who sits upon the throne and unto the Lamb of God we give our praise and thanksgiving. Blessings and honor and power belongs to thee, O Jehovah. We love you, O Lord. We honor your holy name. Be magnified. Be glorified, O Jehovah. You have spoken, Thank you, Lord, for visiting us, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. It is you, my Father. Thank you for this mercy. I just want to thank you, my Lord. Oh, King of glory. Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh,
how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. Iwe unozviziva zviri mumoyo mako, uya urarure, uya urarure. Iwe unozviziva zviri mumoyo mako, uya urarure, uya urarure. Tenda uponeswe, tenda uponeswe, tenda uponeswe, tenda uponeswe. Iwe unozviziva zviri mumoyo mako, tenda uponeswe, tenda uponeswe, tenda uponeswe, tenda uponeswe, tenda uponeswe. Hallelujah. Amen. We thank God. Amen. Amen. Mwari akuropafadzei. Mwari akuitirei. I didn't know I took this long. Sorry. So